famene wisezwa tairoki mobateru ruoko rwangu titaurirane newi kana nzira yoshaikwa tivundeindi fambenewi handingambo famindeka dutiri kuvuvuta mirauya kateiwa bawengiwa wanodieta ese aya matamuto tenzipumaindi fambenebi kuti mandi pazororo zvepasi zvezvinowanando ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikona karandi wone Zioni tenzi fumaindi tifambelemi kuti mandi pazororo zvepasi zvinowanando ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikona dakarati wonezi umaindi tifambenewi. Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari zvikuru zuva ranhasi tiri kupinda mushoko patiri kunotarisa pfungwa dzinokosha mumaprophetic books, because kwataakuenda nenguva kunoda kuti tidzore pfungwa dzedu dziende muzvinyorwa zviri prophetic, nekuti Mwari unoziva zvakavanzika zvose nezvichaitika zviri mumaoko ake. Hakuna chinoitika panyika pano chakavanzika paruoko rwaMwari. Saka Mwari haaitawo chinhu asina kuudza varanda vake ivo vaprofita, ndozvinotaura Bhaibheri. Mwari unotizivisa nekuti ndiye unoona zvaitika nezvichigere kuitika. Ndiye unogara wakadaro zuro nhasi nekusingapere. Ndiye unoona zvatisingavoni, nekuti zvimwe zvatiri kuona panyama zvakaprofitwa pamweya. Saka muchaona kuti pfungwa dzedu dzinodhonzwa mazuva kupedzisira kuti dzidzokere kumabooks mabooks aDaniel zvakazarwa. Patiri tichiona Mwari vachirongedza maevents achafamba nguva kusvikira Jesu paanodzoka. Saka muchaona kuti zvinokosha kuti tiongorore bhuku raDaniel, toongorora bhuku razvakazarwa, nekuti patinoona zvinhu mubhuku raDaniel tinoona zvinhu mubhuku raDaniel at a smaller scale, zvichazoitika at a global scale zvakura. Saka Mwari unoedza nepaanogona kupfekedza zvese ipapo kuitira kuti isu vachafamba murwendo urwu tisarasika. Saka mastation tinawo kuti tichabva apa togoenda, tobva apa togoenda, tobva apa togoenda kusvikira Jesu achioneswa. Saka nhasi tinoda kuti titarise, nekuti tine zviprofita zvenguva zvatinopiwa, nekuti muchaona kuti Mwari munguva dzake dzose anga agara iye achingoti marudzi ose evanhu anovapa prophetic time, kuitira kuti vanhu vasarasika pakuziva nguva. Prophetic time, even mukadzokera back mazuva ana Noah, muchaona kuti prophetic time yakanga iripo, yakabatana nejudgment message, yakabatana nepresent truth,
yakabatana ichiparidzwa neRemnant Church. Muchaona kuti madetails iya ari very important. Saka mumagenerations anofamba, Mwari anotaura nevanhu nepresent truth. Chokwadi chenguva yoyo kuti ndechipi chokwadi chatinofanira kunzwa chichiparidzwa pamapodiums, pamapulpits edu. Chokwadi chacho ndechipi. Saka munhu wese paanomira achiparidza anofanira kubvunza kuti is this present truth, chokwadi chandiri kutaura ndicho here chinofanira kusvika kuvana vaMwari munguva dzino. Uye vanoteerera vanofanira kubvunza, ndo chokwadi chatinofanira kunge tichinzwa here panguva ino. Saka tinofanira kunge tichinamata tose so that tigone kupiwa chipo ichi chinobva kudenga, chinouya chichitaura nesu, topiwa the fresh bread from out of grace. Saka muchaona kuti ndouya nga iri pfungwa yaMwari kubva kare, nekuti Mwari paanosimudza even madzokera mubhuku raGenesis, mvura yemurove isati yanaya, Mwari paanomutsa vana Enoki, these were powerful men of God. Vakanga vari varume vakanga vachigara mukantri, vari varume vachigara mukantri vasingagari mukati meguta rakanga ravakwa naCain. Vari ikoko vakanga vachiverenga the book of nature, but vakanga vachiziva kuti Jesu uchauya pasecond coming. Vakanga vasiya vaprofita kuti mvura ichanaya yemurove. Ende mwana akazvarwa naEnoki akafamba naMwari for 300 years. Bible roti 300 years Enoki aifamba naMwari. Iwe wafamba naMwari 2 years watoneta. Murume uyu akafamba naMwari for 300 years anonzi Enoki, akasiya ataura kuti mvura ichanaya. Toziva sei kuti akataura kuti mvura ichanaya? Akasiya aisa mwana panyika. Mwana wacho akamutumidza zita rinonzi Metusela. Metusela izita rinoti kana richiverengwa nemavara aro chairo Hebrew rinonzi Muthshalak. Zvinoreva kuti when he dies it shall come. Paanofa ndopa zvichaitika. Ende muchaona kuti anga ari prophetic time. Metusela akararama for 969 years. Makore 969 years, these were prophetic time. Ndonguva yaizoudza vanhu kuti mvura ichanaya. Saka in each generation there is a prophetic time we should read. Tofana kuverenga nguva. Saka Pauro anoti zvinokosha kuti titarire nguva yedu nekuti mazuva akaipa. Saka uchiona mubhuku raIsaya tinonzwa chichitaurwa zvonzi chirevo pamusoro peDhuma. Mwono dara ari paSeira achiti, dai murindi inguva ipi usiku, dai murindi inguva ipi usiku. Murindi woti mamakwedza osvika neusikuwo. Kana muchida kubvunza bvunzai, kana muchida kudzoka dzokai, uyai. Saka nyaya yetime inokosha because even panotanga Bhaibheri rinointroduce time. Muchaona kuti nyaya yenguva inotaurwa even muGarden of Eden. Vakapromiswa vakanzi even mabuda panze kuchauya Mesiya. Kana achinge auya achatsika musoro wenyoka, nyoka icharuma chitsitsinho chake ndichaisa ruvengo pakati penyoka nemukadzi. Paitaurwa nyaya dzetime, zvichaitika mukuzara kwenguva. Even Bhaibheri rinotaura nyaya dzenguva muNew Testament. Saka muchaona kuti nyaya dzenguva dzinobva back Old Testament dzichiuya. Saka Metusela was a prophetic time pamazuva ake, and Noah akauya nepresent truth yekuti mvura yakuda kunaya. For 120 years present truth was being preached. Vanhu vachiuya zovaka areka, and areka yakavakwa on dry land. It was built by faith. Nekuti mvura yanga isati yambonaya ichibva kudenga, mvura yese yainaya panyika yakanga ichinyoroveswa nedova raibva pasi. Nekuti bhuku raGenesis rinoti Mwari wakanga achiri kunyorodza nyika nedova. Saka mission yakanga ina Noah yanga yakaoma because aitaura kuti mvura ichanaya ichibva nekudenga. Saka vakomana vemeteorological department remazuva aya vakati hakuna message yakadaro, mvura igona kunaya ichibva kudenga, mvura yese inobva pasi. But vaiva nepresent truth yakanga ichiuya naNoah, vaiva neprophetic time vachiti kana sekuru Metusela vachinge vafa ndopa zvichaitika. Vakanga vaine remnant, the church was there, yakanga ichimira nepresent truth kuti imutse nyika nekusvinudza vanhu vakanga vakavata pamazuva aya. Saka tine muimba anoti mutsai vakarara, chemai vamuka, vanoera ngavati tenza aswedera. Muchaona kuti even mutime yakararama naAbhurahama mukanga muchidzidza nyaya dzenguva, Abhurahama akapiwa chiprofita chenguva, prophetic time. Akaudzwa unzi iwe mubhuku raGenesis chapter 15 verse 13 akaudzwa Abhurahama akanzi vana vako vachanogara sevatorwa panyika yevatorwa for 400 years. That was a prophetic time. And iye Abraham paakapiwa prophetic time iyi, he was a prophet of God. Nekuti tinozviona panotorwa mukadzi wake naAbimelech paanotaura kuti iye hanzvadzi yangu. Zviro kwazvo yakanga iri hanzvadzi yake, nekuti anotaura kuti iye hanzvadzi yangu asi takasiyana vana mai. Nekuti uyu mukadzi mai vake anga ari mukadzi wechipiri, Tera akanga ari vakadzi 2. Mukadzi wechi2 waTera ndiye akazvara Sarai. Saka anozvitaura izvi, ende muchaona kuti pamazuva ari kutaurwa izvi prophetic time yakanga yapo.
vanhu vakanga vachitofamba vachiziva kuti pane 400 years zichagarwa vanhu vachigara munyika yevatorwa. Ende kana mukaverenga zvinonzi for 400 years vakanga varimo munyika yeIjipita, ende vari munyika yeIjipita Moses inobva amuka akatora prophetic time iya akaita present truth, because Exodus chapter 12 verse number 40 inotaura kuti vana vaIsraeri vakagara munyika yeIjipita for 430 years, ende 430 years 30 years dzakadhilewa naFaro asingati kuti vaende, but they had prophetic time. Saka muchaona kuti in every generation Mwari vanoisa prophetic time kuitira kuti vanhu kana vachifamba vasarasika, kana vanhu vachienda vasavarayirwa, because iko zvino tinoona kuvarayirwa kuri kuitika panyika. Tinoona kuti entertainment iri kuuya neshungu dzakazara kuvaraidza vana vaMwari kuti varege kuona event iri mberi. Saka Jesu achibvunza kuti kana mwanakomana womunhu achiuya achaona here kutenda kuri panyika, nekuti pamuka ma-so-called celebrities panyika vari kurasisa vanhu kuti vasagone kuona kuti nguva yafamba. Kwamuka vanogadzira entertainment, ende muchaona kuti even music iri kuibva panyika pano hakuchina vashoma vanoimba zvinorumbidza Mwari, vazhinji vari kuimba music inorumbidza upenyu hwavo. Ende muchaona kuti pava nekurasika kwakakura, music inopromota spiritualism, music inopromota vakafa vane chavanoziva, mafirimu anopromota kurasika kusina kutaurwa mushoko raMwari. Saka muchaona kuti dilemma yatanayo, fashion yazara, vanhu vari kurasika, but Mwari muevery generation ane zvinhu zvaanotiisira kuti tiverenge kuti tizive kuti nguva yafamba. Saka nguva dzaivako pamazuva ana Abraham, even ukanga uchidzidza nyaya yenguva inotaura munguva dzana Jeremiah. Vana Jeremiah vakanga vaine nguva akataura 70 year prophecy, akati vanhu vachaenda vanogara kuBhabhironi, but kana vari kuBhabhironi ikoko Mwari uchavashanyira, ende anotovaudza kuti gadzirai dzimba muri ikoko, anovaudza kuti roranai murodzane muri ikoko, but Mwari uchakushanyirai. Saka nguva Daniel anozotaura pachapter 9 oti ndakazoverenga ndikadzivisa mubhuku raJeremiah kuti makore mangana akanga ataurwa naMwari kuti tichagara tiri paBhabhironi, ende ndikaona kuti it was 70 years. Saka Mwari anoudza prophetic time pamazuva edu, ende yoita present truth pane dzimwe nguva. Saka muchaona kuti patinopinda mubhuku raDaniel patakunopedza, Daniel paanoona zvaairatidzwa, tinoona history yemuprofita, toona experience yemuprofita, tobva taona chiprofita zvichiitika mubhuku iri. Muchaona kuti patinoverenga tichidzidza tichadzidza kuti Daniel from chapter 1 Bhaibheri rinotiratidza kuti he was full of understanding, anga akazara nekuchenjera, nekuti Bhaibheri rinoti akamiswa pamberi pemaBhabhilonians vakanga vakachenjera vakomana vaKedhia venguva iyoyo. Daniel akaonekwa nevashamwari vake, Bhaibheri rinoti he was 10 times wiser than the Babylonians, kutora kuti paidiwa answer 1 vana Daniel vakaisa 10, pakamaka bepa after of 100% rana Daniel rakaonekwa riri 1000%. Ndo kuchenjera kwanga vakaita pachapter 1. Pachapter 2 vana Daniel vakaonekwa kuti vane uchenjeri because vadudziri nevachenjeri veBhabhironi vakatadza kutaura zvakanga zvarotwa namambo Nebhukadhineza, ende Daniel akataura ari pamberi paNebhukadhineza akati, mambo ndoda kukuudzai kuti kudenga kuna Mwari anozivisa zvakavanzika. Ende vakaonekwa kuti vanga vakachenjera. Nebhukadhineza akati Mwari waDaniel anofanira kunamatwa. Pachapter 3 kana mukaverenga pabani reDhura, vakomana ndopa vanomira, vakamira neuchenjeri, vakati hatigone kudonera pachitombo chavakaita Nebhukadhineza, vakamira vakakanwa muchoto, but vakanga vaitaura vakati kunyange Mwari akatirwira kana akasatirwira isu hatiwire pamberi pechitombi mambo. Saka muchaona kuti vakamira vakataura izvi vakazara neuchenjeri. Pachapter 4 Nebhukadhineza anorota, ende paanorota muti unokwira uchienda kudenga but unozotemwa, anotsvaka munhu anomududzira. Daniel akauya akamutaura akati, mambo zvinoreva chifananidzo zvinoreva hope dzamaroto nezvekuti muchaenda munogara pakati pemhuka, muchanorarama muri kuGreenland University for 7 years muchifura sora. Danieri zvikanzi naNebhukadhineza, ndaona kuti mauri mune uchenjeri usingawanikwi pakati pevanhu, but uchenjeri hwaMwari uri mukati mako. Saka Danieri from chapter 1 muchaona kuti bhuku rinoratidza kuti anga akazara neuchenjeri. Daniel anga akazara neuchenjeri, ndo zvatinodzidza mubhuku iri richifamba naro. Chapter 5 inotaura Daniel akaenda akanomira pamberi paBhetishaza, anga ari muzukuru waNebhukadhineza, because Nebhukadhineza anga azvara Labhashi Madhuku, Ambe Madhuku. Mukaverenga naBhonidhasi akazvarwa naBhonidhasi, ndiye akazvara Bhetishaza. Saka Bhetishaza anga ari
muzukuru waNebhukadhineza. Ende Dhanieri paakanosvika akanoverenga, nekuti pambaonekwa bloodless hand yakanga yanyora madziro ikati mene take off sin, zvinoreva kuti mambo parayerwa pachikero mukaonekwa pakareruka. Ende Dhanieri akasvika akati mambo, ndozvazvinoreva, mamwe madzimambo ese akanga amirwa naDhanieri pamberi pake akanga ataura achiti mambo raramai kusingaperi. Bhati musi uyu Nebhukadhineza Bhetishaza akaudzwa naDhanieri akanzi iwe hauna kuteerera, hauna kugona kudzidza paakadzidza baba vako, saka waona chanza chanyora madziro chati iwe wayerwa pachikero ukaonekwa wakareruka. Mashoko aya haana kutaurwa bedzi panguva yanaDhanieri. Even patiri kuparidza kudai aripo mumwe munhu atoudzwa iko zvino patone munhu watonyora ukati mene take over sin paupenyu hwako, wayerwa pachikero ukaonekwa wakareruka. Iko zvino patiri kutoparidza kudai varipo vayerwa pachikero paumbavha vakaonekwa kunzi vakareruka, varipo vayerwa pachikero paupombwe vakaonekwa kunzi vakareruka, varipo vayerwa pachikero pamakuwa vakaonekwa kunzi vaparadzi vanoparadza vakareruka. Nyaya iyi haina kuitika pamazuva aDhanieri. Nhasi chaiye muno muHarare aripo mumwe anziwe wayerwa pachikero waonekwa wakareruka. Aripo nhasi pasocial media aonekwa ane zvaaposta anziwe wayerwa pachikero waonekwa wakareruka. Aripo nhasi ane zvaaposta paWhatsApp pastatus yake anzi nhasi waonekwa wayerwa pachikero ukaonekwa wakareruka. Saka hazvina kutaurwa bedzi pamazuva anaDhanieri. Saka muchaona kuti Dhanieri akamira akaratidza akapuruvha uchenjeri hwake. Even pachapter 6 paakanopinzwa mugomba reshubha vakanga vapuruvha his intelligence. Saka Dhanieri, he was one of the wisest men. Aiziva zvinhu zvokudenga kusvikira bhuku raEzekieri rinokombera Dhanieri naDhiabhorosi. Dhanieri wanga akachenjera pakuziva zvinhu zvaMwari. But pamunotanga kuenda pachapter 8 muchienda mberi muchaona kuti Dhanieri, bhuku iri rinotransida rinoratidza kuti zvaakuonekwa naDhanieri akuratidza sekunga aconfused. Ende bhaibheri rinoratidza kuti pese pari kuona Dhanieri mavisions aya from chapter 8 to chapter 12 Dhanieri ari confused. Ndisaka muchiona kana moverenga panoramba paine word rinova richingodzoswa naGabriel pamavisions aya rinonzi understand the vision, understand the vision, nzwisisa zvawaratidzwa, nekuti Dhanieri ari kufamba nezvaari kuona. Saka muchaona kuti from Daniel 8 to Daniel 12 i1 vision yakaonekwa munguva dzakasiyana, because muprofita ari kutadza kubata chirahwe chaari kuratidzwa naGabriel, nekuti akaratidzwa yatinoti 2300 days sanctuary yekudenga ipapa chachenurwa. Longest time prophecy yaakaratidzwa isina kumbobvira yaratidzwa wanakomana wanhu kubva pamazuva ananoa. Mwari akati munofanira kuverenga because pane zvichaitwa naMwari achichenura sanctuary. Zvizvi vanakomana vanhu zvinofanira kuchenurwa panguva iyi. Vanhu vanofanira kunge vachenurwa nekuti basa rinenge richibatwa panzvimbo tsvene-tsvene. Saka muchaona kuti Dhanieri anoti ndakanzwa asi handina kunzwisisa pachapter 8. Gabriel akamutsvaga pachapter 9 apa akanga achinamata akati ndakuuya kuzokutsvaga because ndanzi ndikupe kunzwisisa, but Dhanieri haana kunzwisisa. Pachapter 10 Dhanieri anoti ndakada kunzwisisa ndikasiya even kudya nyama, ndikasiya even kudya zvinozipa, hazvina kupinda mumwoyo mangu kana mudumbu mangu. Saka Dhanieri paanotaura statement iyi anoti even ndaita muvegetarian ndashanyirwa naGabriel handina chandakabata. Kureva kuti profesi yatiri kuverenga pana Dhanieri chapter 8 to Daniel chapter 12 ine chekuita nekunzwisisa. Saka Dhanieri anoti ndakatadza kunzwisisa. Gabriel akati nzwisisa zvawaratidzwa. Chapter 11 Gabriel anodzoka obva atanga kumutsanangurira zvakare profesi ye2300 days nemafambiro achaita maevents akumutaura mambo wezasi nemambo wekumusoro, mambo wekumaodzanyemba, mambo wekumawirira, achimutsanangurira zvichaitika Jesu asati auya. Saka muchaona kuti patinoverenga bhuku raDhanieri tinoona kuti Daniel from chapter 8 to chapter 12 haana understanding, ari kuvharwa. He can't concentrate, haakwanisi kubata profesi iyi iri kumuvhara kusvikira patinonopedza makuverenga Daniel chapter 12. Daniel anotozonzi naGabriel vanza mashoko awaratidzwa because ndiye mazuva mazhinji achazoteera. Haukwanisi kuzvinzwisa pamazuva ako, but kumberi pamazuva anoteera pane zvichaitwa naMwari. Ndo pandinoti tiverenge vana vaMwari pataakunovhara Daniel chapter 12 verse 8. Daniel ati ndakanzwa asi handina kunzwisisa. So kana Daniel varume nyaya iyi ndakainzwa, zviratidzo izvi ndakada kuzviudzwa ndikazvinzwa, but handina kunzwisisa, ndakashaya understanding.
Dhanieri akamenga awana understanding yechitombi chiri pana chapter 2. Dhanieri akamenga atsanangura dream iyi pachapter 4 yaDhaniel. But apa ari kuti ndakanzwa asi handina kunzwisisa. Ipapo ndikati kwaari, nhai she wangu, kupera kwezvinhu izvi ndekweiko? Hanzi iyeye akati chienda hako iwe Dhanieri. Vanzi aiwa Dhanieri, chienda hako, nekuti zvinhu izvi mashoko aya akavanzwa nekunamirwa nechisimbiso kusvikira panguva yekupedzisira. Zvanzi nyaya iri apa ndeyekuti mashoko aya avharwa, but kana taamazuva ekupedzisira chisimbiso chabviswa, mashoko aya achavhurwa. Mwari kudenga ngati because zvisina kunzwisiswa naDhanieri pamazuva ake, zviri kunzi naGabhirieri, Mwari uchazvivhurira vanakomana vavanhu kana nguva yakunopera. Saka kuti wati prophecy ye2300 days tofanira kuiverenga because zviri kunzi naDhanieri, Mwari achavhura meso edu tinzwisise. Chapter 10 inobva yati vanenge vanzwisisa vazhinji vachazvinatsa. Mwari kudenga ngati because prophecy ye2300 days inotibetsera kuti tigone kuzvinatsa. Kana usina kunzwisisa prophecy ye2300 days haugone kuzvinatsa. That is why we are in this mess. We have many preachers. Tine vaparidzi vakawanda vaparidza, but tine vatadzi vakawanda. Why tine vatadzi vakawanda? It's because people have not been directed kuvaendesa paprophecy, because inovabatsira kuti vagone kuzvinatsa nekuzvichenesa. Saka prophecy yemubhuku raDhaniel ye2300 days inotibatsira kuzvichenura vana vaMwari. Saka inoti vazhinji vachazvinatsa nekubviswa tsvina. Kana uine tsvina ena unoverenga prophecy because ichakubatsira kuti uzive kuti tine muprista mukuru akadai ari kudenga, iye Jesu anonzwisisa kutambudzika kwako, ada kukupa power rekuti ugone kurarama upenyu hwakarurama. Saka anotaura pana pauti iye vazhinji vachazvisa tsina asi vakaipa vacharamba vachiita zvakaipa. Hapana pakati pevakaipa vachanzwisisa asi vakachenjera bedzi ndo vachanzwisisa. Kureva kuti Mwari ano uchenjeri hwaanda kudzikisa muvanakomana vavanhu. Mwari ane shungu dzainadzo mukati mezuva ranhasi kuti iwe ugona kuona uchenjeri. Kana wana uchenjeri uchanzwisisa zvakavanzika zvekuponeswa kwako. Ende inobva yati vazhinji, Mwari ngaavongwe because havasi vashoma vachanzwisisa prophecy. Bhaibheri riri kuti vazhinji vachanzwisisa. Saka meseji yatinayo zuva ranhasi vana vaMwari ndekuti let us go and read these beautiful prophecies. Kana tichinge tanoverenga tichavhurwa njere. Kana njere dzedu dzabvurwa tichaona panotipa power rekuchenurwa kuti tigore tigare takachena. Because we are in this mess. People are not reading. Vanhu havasi kutsvaka uchenjeri. Vanhu havasi kuverenga zvinokosha. Because Bhaibheri riri kuti kuipa kunovabvisa pamberi paMwari. Vhesi inoti zvakaipa zvenyu zvakubvisai pamberi paMwari, zvavhara nzeve yake kuti arege kunzwa. So let us go and read bhuku raDhaniel nebhuku razvakazarwa. This is just a glimpse of what is there. Tazara nevaparidzi vari kuparidza nemapodiums. Tazara nevanhu vasiri kuziva kuti tiri kubvepi tichiendepi now, because there is much deception. Satani iko zvino abata nyika, but iko zvino Mwari unounza shoko iri rakabata the three news message kuti gone kuva vanhu vanoprepare of what is coming in the near future. The storm is coming. It's high time we prepare today, and the book of Daniel is going to prepare us. Until we meet again, God bless you. Kure kumosha Napunza mupendi hati usiku uri kupera Hakuna kuyeza usachele Urumita utewere Usibira uchashika mukupenya Hakuna kupera Ndavudza kune mukani Anewiyo Ngekushinga dinokana Ondo ichapera Usachele utewere Akarama sarapera Tindozi watine chipo Utitakurira Tavuza Jepasizuwa
제세자가 디피두라 부활이 군노페라 제수 하노우야 보사제네 지원이소 제지리구 고팅에웨라 지식과 제세지도다 소리 모리라 디리페 손에 고모사 고노파자 고초데라 지파라 이비와 밤비 비사이오 구자 보사제메 지상가네 아포쿠시 고세나